asi vanhu vachishamsika. Kuliyen TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kuliyen, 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 yeah. Gore rineri pachamhanywa zvekuti kana mega kwamuri ikoko muchagara makatowedzera vanhu kutengera vamwe vanhu matime anyowani. Hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka nema-updates manyama. Handisi kuda kutambisa nguva because nguva ndo chinhu chekuti ndinenge ndagara ndistory nawo. Nyaya yandiri kutambira panapa ndeyekuti President Emerson Mnangagwa wabuda muZimbabwe izvezvi. This is the current situation. Ini handitaure nyaya dzekuzoti hanzi kana dzekuzoodzwa, ende ndinotaura nyaya dzine umpowo. Vapedza zvavo kumbodzinga mabasa vana energy Mutodi vaya vakuti vanenge vachiuya vachiita se vachiremerwa pamoyo vobva vabudisa ma-true colors avo. Tava tazongonzwa kuti nhasi nyaya yakamira iri kunzi President Emerson Mnangagwa has left for Nairobi, Kenya to attend the 24th Common Market for Eastern and Southern Africa Head of States and Government Summit, COMESA. The summit, which convenes under the theme leveraging digitalization to deepen regional value chains for sustainable and inclusive growth, is expected to chart the bloc's course towards a more connected and digitally driven continental economy. Aizvo zvazofambirwa kudza dzimwe nyaya because kuZimbabwe kwacho kwavatosiya kuri kupisa because the acting president right now is the former general VP Chiwenga. Ndo vasara vakabata matom. So anytime it's tea time, anything can happen. Do you still remember guys, pakanzi pabuda madosia, pakanzi madokete ezvigananda atori ready nakudhara kureva kuti anything can happen. But don't worry, pane zvimwe zvamuri kufunga, because I know kuti everyone, munhu wese akutofunga izvezvi kuti saka ndiani achanzonzi abatwa asungwa. For your own information, Chivayo is in Nigeria right now. Saka chances ake ekuzonzi abatwa ari very low, ari very slim. Chasara kuzongonzwa kunzi azoonekwa futa akuKenya kana kuti anobva aenda somewhere for vacation, because these guys havasi kukwanisa kugara panzvimbo wana. Vakangonzwa kuti nhinga ri pakati. Zvasiyana nezvakaitwa naMike Chimombe kuti vakatosungwa vari kuChina, vakangonzwa kuti muri kudiwa nezaki kuti mungorowa kainterview nyana. Pakano investigatewa naChivayo vakabva vasara vakaita plan dzavo. So this is the situation iri kuitika, kana kuti situation iri kutora nzvimbo izvezvi yekuti zvoni mukuru wavo ambobuda munyika. Ende chinhu chichanetsa ndechekuti kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika, zvinhu zvakawanda zviri kutora nzvimbo, zvinosanganisira kuti zvoni kwamutare kune conference iri kuda kuzonoitwa. Paconference iyoyo ndo iri kunzi yakalimitwa manumbers, yaisombotakura vanhu up to 7,000, iko zvinhu zvakalimitwa 4,000. Ende vakutanga kunyebedzera kuda kurowana necounter attack dzedze kuti ayo don't worry, hatisi kuzodiscussa nyaya dzesuccession, saka musazouyenyu makanyanya kutarisira nyaya idzodzo. Tichangotaurawo dzimwe nyaya dzinenge dziri kungoitikawo in the party dzisina chekuita nezve succession izvi. I don't know ndiani achazvibhiliva, but ndo situation iripo. Ana energy Mutodi vakagara vadzingwa mabasa because zvizhinji zviri kuitika kubva musi wedosia up to now, because even anageza vari kutogara vachitokunya maoko kureva kuti tamirira kuti tisangane kwamutare. Nhasi ndiri kuonawo futi nyaya imwe iri kuda kurohwa counter iri kunzi Zimbabwe press statement. Vari kupindura nyaya yemadocuments aibuda nezuraya pachinzoni pane imwe corruption iri kurohwa, pane mari dziri kurohwa mabillions ari kuzodidi, ari kunzi ari kuinvolve team ananotagwireya nani vese vaya. So vari kubudisa zitsamba vachizviramba, but signature yamunhu yabudisa ipapapa ndo zvaita kuti ndiuye ndichida kuzoianalyze futi this same story. But kuti the government of Zimbabwe has noted with concern the circulation of a fictitious document purporting to be an intelligence and risk assessment report. The violation of cyber legislation is condemned in the strongest term. The public is urged to disregard the criminal, misleading and defamatory publication. All official government communication is generated and issued exclusively through official and verified channels. Ukanzwa vachiti verified channels varitaura kunana ZBC, yet vanhu havachateerere ZBC madays anaya, havachatodi kuzvinzwa nyaya idzodzo ndedani. So munhu anyora tsamba iyi achipikisa zvinhu zvaitika izvi ndiJennifer Muswere, ndiye ari kubuda achitaura kuti zvoni ignore zvese zviri kutaurika, ignore zvese zviri kuitika zvakataurwa izvozvo. Saka nyaya iri kuzonetsa kandiye kutika iwo utori mushandi wevanhu ivavo vouri kushandira, vanokubhiliva sei vana veZimbabwe kuti iwo watumwa kuti unhingirine kana kuti uri kutaura chokwadi, because magara already munotobhadharwa mari kuti munyebere vanhu murove zvana
propaganda zviya people like ana Jennifer Muswere akatogara atotaurwa nana ED vachikunzi uyu anoshanda basa anonyeba achibatsira hurumende ndo basa rake, anonge achinyeba achifavhora hurumende. So that's propaganda for you. Saka I don't think kuti pane munhu achazouya akanzi ada kutora that guy serious. I don't think so. But ameno nandiziwe because vanhu tinese tinikakupenga kana siyana munogona kutofila unge anenge achitaura chokwadi. But this is the situation Mnangagwa ambobuda muZimbabwe izvezvo. Handisikuziva anything can happen because unoziva kuti zvinhu zvakawanda zviri kungopromise kuti zvinogona kungoitika. Kunogona kunzi Ninga kanzwai, Ninga anogona kungoitwa chichi. Regedzai timirire sekumirira kwatakaita tese. Ini ndakatotarisirawo kutoona kana pakanzi pane munhu hanzi ada kunzi zvikusungwa kwazvo zvigananda kana kuti sei, I will be happy and I will be more happier. I'm so excited right now kuti ambobuda chigaro chasirwawo. Ende ndo pamwe futi pekuti tikwanise kutarisa kuti ana VP Chiwenga vagara vane plan here nenyaya idzi dzinenge dzichitaurika dzemasuccession battle every day, kana kuti munhu kuti anenge achingobatanidzirwawo munyaya dzimwe dzasina chekuita nazvo. Ndo patichamirira kuti tizoona ipapa. But muri yeZimbabwe, before I disappear, thank you so much for watching and ndichakusirai something makateerera as usual. But ndoda kugara ndangozivisa vanhu vari muSouth Africa vandoregisterwa makampani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastudy permit. Batai education research number dzavo idzodzo. Passport yako chete yonayo inokwanisa kuti uregisterwe zvinhu izvozvo. Everybody say brilliant, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say